Owen Muda akabudikira achitaura kuti vakomana imimi veZANU-PF masupporters mayouth, why muchisiya Jobs Kala achitaura zvinhu zvakadai so, why muchisiya Gift Hostalos achitaura zvinhu zvakadai so. But nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa, Gift Hostalos ari kutodya marasha, ari kutopindura kuna Owen Muda iko kuratidza kusatotya, because hatiti Owen Muda ari kutoti imimi mayouth musasiye vanhu vakaita sana Gift Hostalos vachitaura zvavanoda. You see, ndo pandiri kutoona iye Gift Hostalos vachataura kuti Muda and his youth can go to hell. MaZimbabwe unozati I think kuna vanhu vanozongodzora chete vanozongoti guys but inototanga nyika inewo ndokudhara tikada kuitarisa nyika iri ameno zvazvingori so ameno hazvinzwisisike. But anyway, ameno muri kuona sei nyaya muri Zimbabwe yakuda kunoita chinonakidza manje. Unoziva kuti kana vatanga kutodai so vatotanga kudzoserana so vanhu vari kuti uyu Muda ari kutsvaga dzvene kuna President Emmerson Mnangagwa kuti akwanise kudzoserwa post yake kana kuti akwanise kuwaniswa chimwe chigaro muZANU-PF. Ndo nyaya iri kunyatsonetsa ipapa. But panapa ameno uyu Sizibo watotaura kuti iye neyouth yake iyo yaari kuda ngavaende kuyewo. Ameno muri kuona sei nyaya iyi pakashata kaipa.